Improve small things. Avoid complaining and murmuring. When you want to protect the image of God, the love of God in you, the more you complain and the more you start murmuring, that the more you drift away from the image of God. Because God has never created a complaining generation or a murmuring people or an insulting. Even pamba chaipo, mwana ano complaina, neari ever murmuring, ano neta kuchengeta. Mukaenda ku holiday, it's boring. Mukatenga chikafu, andidi sadza, andidi rice, andidi chakati. That child is ever complaining. Whether magona kana amuna, this child is complaining. Even as us children of God, if we increase our level of complaining and our level of murmuring, we take the grace and the glory of God out of us. We do not appreciate what God is doing for us. We do not appreciate what God is showing us if we equip ourselves with a spirit of murmuring and a spirit of complaining. This weather, it irritates me. Atofunyamisa kumeso, atotanga kuunyanisa kumeso, atobvisa that cheerfulness and smiling spirit. Weather, anoboyekana nemunhu ari kupfuura, anoboyekana nekudonha kweplate, anoboyekana nembhedha, anoboyekana nezuva, anongoda kuona program yake ega paTV. That murmuring spirit, these things that we do every day, takes away the glory of God out of us, takes away the image of God out of us. Let's stop the spirit of murmuring. At family level, kumba. I don't complain about everything. I don't complain about his or her body shape. Kungotanga kunzwa kuti face yangu yakashata. Kungotanga kunzwa kuti gumbo rangu rakashata. Kungotanga kunzwa kuti ndine mutsipa muhombe. Kungotanga kunzwa kuti why am I big and others are small. Kungotanga kunzwa kuti why am I small and others are big. Those kind of tendencies, they take away the glory of God out of us. Pastor, I don't like my hair. I don't like it. Hands, it's kinky and hard. Without indicate say you are in a king and what's wrong? Learn to appreciate small things so that God can bless us. Those are just one out to kumadzimai. Unoona kuti mukadzi musikana wako asati ane mari wakamurora ari kwaye iyo zvawagara neshato shato ine maraini kumeso imwe kala huro imwe kala pachest imwe kala makumbo imwe kala appreciate zvakaitwa paari naMwari ari kutsvaga a certain skin. Kuzora mafuta hakuna kuipa, kugeza hakuna kuipa, kupoda hakuna kuipa. But let's not do it out of murmuring. Let's not do it out of trying to transform ourselves. Let's do it for the glory of vamwe vanomwa mapiritsi kuti mamwe maareas emuiri akure kudarika mamwe. It's a lack of appreciation of who you are. Love yourself, appreciate who you are. That opens more doors for blessings. And the people lie, ukadai unofarirwa nevakomana. Komana watorasika instead of mu. Komana. Wakutoda va. Plural. Time I out to a plural, I got 5, what I got 5, but I got 1, unogoda 1. So Pamapacho Porukutora, which those the spirit of murmuring. Do you know my areas of pain, even Pakamba and Panamunaska Shandiginai, ever murmuring? That takes away the glory of God out of you. That takes away the image of God out of you. Don't be a murmuring person.
Improve the coordination and plan your events properly. If you want to see the wisdom of God, ask for the spirit of coordination. Ask for the spirit of proper order. Do you know the spirit of order? Mweya wekurongeka, so ngozoti kapi inoenda apa, ichi chipanera chinoenda apa, ichi chinoenda apa. Coordination spirit. Those are the things that are testimonies of God's spirit. Akuna munhu akapfekwa nemweya waMwari ane confusion. Akuna munhu akapfekwa nemweya waMwari anodzungaira. Akuna munhu akapfekwa nemweya waMwari ane disorder. Pamwe pacho patiri kuda kutsvaga Mwari neimage yaMwari nekuunderstand who God is, we are looking for sophisticated things. Just pray that God helps your coordination, your level of coordination. Vamwe venye hamusikumboda salary increment, murikungoda the level of coordination and the level of understanding to use what we have. All right, imbotarisa kuti foundation tudzokere. Teaching inondinetsa ndajaira evangelism. Asi ndinofana kukudzidzisa. Pray about everything. Teach yourself to pray for even common things to you. Pray for common things to you. If you are to retain the image of God, pray for common things. Pray for simple things. Pastor, what is it that you call simple? What is it that you call common? Unfortunately, with maturity and with maturity and more understanding, I have realized kuti chinhu chinonzi kidney chakakora zvakadii. The ability to urinate, it has killed thousands and thousands, if not vanoshanda medical field. Unoziva kuti munhu akatanga kunetseka that area takutoremerwa. Pane zvinhu zvakafanana ne such things. Zvinhu zvakafanana nekugona kufamba 1 to 3 steps. Muupenyu hwangu ndakaita 2.5 days on Pampers. 2.5 days on Pampers in 2020. Kutanga musi wa 29 August ndandiri pamaPampers. Pachiuya kanesi kadiki so kamtraining achikubvisa pamba. Then that's when you realize kuti saka kufamba nekuenda ndega kubathroom, it's a privilege. Uri munhu mukuru ndichida kuti ndenda ndega zvanzi tsano takakumagai makatoiswa simba amumuvhe musoro wenyu. Unoti chikafu chikauya ukachisa ukafunga kuchidya ukazofunga kubviswa pamba unotsanya. Apa iye achikuudza kuti idya ndoda kutokupa mapirits. Haugoni kurega kupedza portion iyi ndikupe mai mapirits. Umwe mai mapirits. Iwe uchiziva futi ndoedza kutaura kune vanhu vakanditeerera vakuti zvimwe zvinhu zviri very simple that we do not pray for, they are very fundamental. Things like ability to talk, things like ability to walk, things like ability to use your hands. Let's pray for basic things. Mwari akakusika achiti, for my image to be retained, you must walk. For my image to be retained, you must talk. For my image to be fully retained, you must be able to use your hands. Vakanga vaona kuti munhu anofana kufamba, vakanga vaona kuti munhu anofana kutaura, vakanga vaona kuti munhu anofanira kudya. Appetite. Vana baba nana mai vakomana nevasikana, let's pray for basic things. Zvinhu zvatinotora for granted, it's grace. If we are to retain the image of God and the favor of God, we need to pray for basic things. Minana yamuri kudai yekuudzwa kuti masokisi avakapfeka ikala yeblack. Hauna kudarika munana wekuzviendera kubathroom wega. Hauna kudarika munana wekugona kuona kuti this is water, this is chinhu chakafanana ne-eyesight. It may not be important because you are seeing, but the day it's taken away from you, it's a simple gift that we need to pray that the Lord must not take away from us, nor the devil must not steal it from us. Those 2 days, I appreciated the ability to walk. And kubva zuva iroro ndakati kana Mwari maakuzonditora, nditorei ndisina kudarika neapa.
maybe anenge akurwarisa, it's fine. Ini ndanga ndiri sopa dzaishanda. Shonwa munhu achiti, excuse me my brother, ende kumadzimai vari nani, vana baba vakafanana neni, kuwana nesi wemurume kashoma. And haupiwi vanhu vari machuwa. Ndaitoona tuvana tune man 20, 21 ndo tune tuchiuya tuchiita basa iroro. Pane umwe anga ari padhuze neni. Aiti kana akuchinjwa waizonzwa manesi kuti, this one you may vomit. Those ability, you need to retain simple stuff. I'm telling you the truth. This is not good. You need to retain those things. Pray about everything. Teach yourself, even for common things, simplest things like walking. It's a gift. It's a blessing. Let's pray about it. Let's not take for granted simple things. Vamwe vedu tiri muno tine spouses. Kana wine spouse, thank the Lord. Even if achishota zvakadi, at least tonight. Even if achibohwa zvinengei. Andina kutarisa munhu wako ndikungotaura wangu kuti even if achibohwa zvinengei, itombotenda Mwari kuti at least the boring part is boring here. It's not boring there, it's boring here. The boring part is not boring there, it's boring here. Ari kunetsa ari pana. Okay. When God created a man, what did he want? Why did God create a man? Do you know, if you know the purpose why you were created, you remain focused when you know the purpose. This is 126. I just want to do a cross-check with you. Genesis 1:26. Let us make man in our own image, in our own likeness. The first, God is talking about the shape and the character. The second part, God is talking about things to do. Image is just the shape. Likeness, it may mean the spirit in you. Then let them have dominion over the sea, over the birds of the air, over the cattle, over the earth, over every creeping thing. Ngatidzokere ipapo. Vangani venyu who can stand and say, I'm satisfying the word of God. I'm practicing dominion. We really need, we may go to heaven and find God saying you were not practicing the purpose I created for you. Every Christian, you must be craving to have some form of dominion. You must crave to have some form of power. You must have to have some form of control. It's not being Christ-like to live without any form of control. Many people are born to die. They are born to only come on earth without practicing anything. Kuna mumwe kuti haana kana shiri. Huku chaiyo hauna. You have nothing to your name. Do you know what have destroyed Christians? Is that the appetite of control in Christians is very limited. Christians don't mind to speak in tongues. Christians don't mind to perform miracles. Ekutsika moto. Abanambonzi have control over fire. But unoona munhu achiti ndotsika achimhanya unotsika moto vanhu voti vaona Mwari. Apa hapana kumbonzi tsika moto apa. Pari kunzi have dominion. Why every Christian who have lost appetite to possess betrays the Father? Every Christian who have lost appetite to have power betrays the Father. Every Christian that who has lost the appetite of ownership betrays the Father. Every Christian who does not need dominion
is betraying the father. You must have appetite to have something. You must have appetite to own something. You must have appetite to control something. Vana vedu, do you know what is happening now? When others are focusing on generating income and generating power, the world is training our children to generate fashion, to be appetiters, to have appetite of fashion, to have appetite of clothes, to have appetite of things that do not make any value or any sense. People are having appetite of hairstyles. When others are investing in things, do you know, even up to now, Christians can't say anything in parliament because they are not there. Christians can't say anything in parliament. Why? They are not there. We are in our houses. Christians, we are not even motivating our children to pass school. We are not even motivating our children to own land. For you to have dominion over the sheep, that's why I'm not moon and a dominion over chicken. Anojga huku yacho. Iwe usina dominion over chicken. Wozo michikira makanda acho nechara pasi acho. Because you are not having any dominion. Chini cha uraya ma Kristu. Do you know why Muslims are powerful than us? Ma Muslim, ivo ma Muslim pachavo, chinamato chavo ndiyo government. Munozviziva here? Kuma Muslim, chinamato chavo ndiyo government. Isuma Kristu tinoda government pamusoro pedu, tuenda pasi pavo, we know nothing. Ezvo ndichitaura kudai so, uri mu Kristu. Izvezvi so, unenge uri mushopu yemuIndia uchipfungaidzwa urimo. Perfume yakatona, perfume yemaIndia yaiye kufungaidza yatonamira paganda rako, even kumba unenge muIndia unenge uchinhuhwirira uIndia, uri kumba kwako unenge uchinhuhwirira uIndia. Why? Atina dominion, atina power, tikasavashandira tinofa. Kuna munhu andikutaura nawo, tikasavashandira tinodi tinofa nenzara. MaKristu ari muno, vabereki, be intentional. Pamuri kunamatira vana venyu, declare that they must have money. Declare that they must fear the Lord. Declare that they must possess. Declare that they have substance. Andina hangu ma amen. Vanhu vanoda minana patiri chidzinga madhimoni. But do you know kuti mamwe madhimoni anogara patiri inamo? Kune madhimoni anotoenderana nemweya wenhamo chaiwo. Wokuti kune rimwe dhimoni risingagoni kugara pane mumwe munhu nekuda kwemararamiro ake. Ndakambotamatira mumwe munhu aiti hanzi ndikadzima light ndinobatwa nemadzikiriro. Kati ngobatidzai kalight racho usiku hwese. Rinomboita mari. Plus kune malights akasiyana siyana. Kune headlamp, kune headboard lamp, kune kamwe kepamusoro pepiro. Madhimoni kana ingoda light unongoisa kadiki diki kaya kepamusoro pepiro. Chwa madhimoni ochoreka kuuya. Madzikiriro acho. Zvino unenge uchitora papo pekuti rinongopatika rakadzimwa, harina mita, harina chiri, kubva straight current not controlled, straight mumba. How do you do it? MaKristu ezvochokwadi ngaade Mwari anoita zvinhu. I can tell you this, when you have a child who doesn't want your inheritance, kune vabereki vakashanda, vakaunganidza dzimba, vakaunganidza dzimotikari, vasina vana vanogona kuzvitora. Why? Vana vacho, they are not in the right mind and in the right state to sustain the empire of the parents. Ndozvatakaita maKristu mazhinji. The father has, but we cannot hold the empire. Munoziva here kuti patakatanga kuparidza ndiri mufundisi munyowani, ndaitsikirira nyaya yekuti munhu ngaave nemba, munhu ngaave nemotikari, munhu ngaave nelicense, munhu ngaave. Izvozvo ukataridza kuti pataienda kukembi, vamasuka vamuti ndo vanga varipo mazuva kunyanya manhivi. Ndo vanhu vadai kuti pese pada kudhiraivhiwa manhivi uri kumba here. Mhanya unodhiraivha nhingi pakati. Vanhu vasina dzimotikari. Senge kembe yemadzimai yakuswedera kudai, tatiri pama1. Unoziva anonzi ma1 chaiwo. Mai vaendesa. Monovatora, anditi. Modzokerazve kunotora vadi wasara.
2-3 trips. But makaona here kuti Mwari paakatikomborera nemota musi weFriday unoyu, iwe baba kana uchiperekedza mai, it's either unovada kana kuti hausati wakomborerwa kana kuti hauna kurongeka. Unokwana pamakategories matatu. Either unonyanya kuwadisa, number 1. Number 2, hausati wabata gospel ramufundisi. Kungoziva kuti mukadzi wemunhu anofanira kunge aine license. Iwe unoti mukadzi wako anopisa clash. Unogona kutadza kukomborerwa mumusoro umu kwekufunga kuti mukadzi wako anopisa clash, but uchirivhesesa vevamwe. Ene kuna vamwe vasina hunhu anotorivhesesa achidongorera kuti reverse. Hauzive here kuti kana mai vachirivhesa hembe inokwira, kana uchirivhesesa mukadzi wemunhu mira kuruku. Unotozoona kuti mai vanozomhanya unotora chijira kuzvivharira uri kupadhuze. Pamwe pacho ngatiwanirwe nyasha. Vana baba nana mai, vakomana nevasikana, kunamata Mwari usina. Pamwe pacho kwakaoma. Pamwe pacho panoda munhu anokubaya jekiseni kuziva kuti inini ndiri mwana waMwari but handina kuperera. Why? Handina chandinacho. Yo. Aino hangu kuti kune vanhu vari kunzwa kutukwa, kunyatsonzwa kuti mufundisi vari kutsika varombo. But do you know kuti varombo, it's a decision. Pane nguva yaunoti Mwari ndibvisirei urombo, Mwari ndibvisirei kuomerwa. Kana makati we have dominion. Umwe anobva ati ndine spiritual dominion. Uno umwe andakambobvunza ndikati dominion yenyu neumwari wenyu uri papi? Ani mufundisi handina physical dominion, ndine spiritual dominion. Uno spiritual inoda kushanda body yakadya, simba racho rekuzoshanda robva kupi? Vana baba vakafanana neni nana mai vane mhuri, pakunyengetera kwenyu nekutsvaga Mwari kwenyu, kumbirai chinhu chinonzi the image of God through dominion. Yekuti kunamata Mwari tinoda, spiritual dominion tinoda, kudzinga madhimoni tinoda, asi tichada kuzorara, tichada kuzodya, tichada kuzopfeka, tichada kuzoendesa vana kuchikoro.